Ini tinonzi Clifford Mugiya. Ndinorarama nekuita art nekurima. Pamwe chete nekukurudzirawo vamwe vane zvipo. Pamwe chete nekubatsira ma youth ndichitraina ma youth kuscouta talent iri mavari pamwe chete nekuinecha nekuvaonesa kuti vangazvibata sei mukati menyika ine zvigozhero zvakawanda kudai. Ndiri coordinator we arts and culture muno muzvishavane district. Ndiri zvakare nhengo ye iri mukati me group rinonzi dingindira. Rinova group rinoita mitambo netsika dzechivanhu. Saka ndiri imomo sa coordinator kuveza nekudrawa. Inzira yandiye ndichibudisa nayo zviri mukati memoyo wangu. Ndikava nezvinhu zvinondirwadza zvakanyanya kana kuti zvinondinakidza zvakanyanya. Ndinotozviisa pa painting kana kuti pachivezwa zvinozondinakidza kuti kana pandenda draw paya power yacho naine yatobva mumwe mangu ndava kuiona yava pamwe asi ndichizoona zvoti chinhu chandakaita ndakatsamwa kana kuti ndakafarisa chozondipa mari futi pava paya chanakidza vomwe munhu saka neimwe nzira kubudisa kwandoita mafeelings angu ikoko inodwa nzira yekurarama nayo inotondiraramisa ini pachangu nemhuri yangu handina rimwe basa randinoziva upenyu hwangu hwese kunze kwebasa redrawing and painting iroro ndikati pane mavara mahombe awatinoona akanzi COVID-19 is real ipapapo ndaida ndiri kutsigirana neshoko iroro rine vezveutano nehurumende kuti ichokwadi chirwere ichi hachisi chifungidziro chirwere chechokwadi saka ndiri kutongoti neimwe nzira ndiyo nzira yangu yandiri kuparidza nayo kuti aiwa ngatisakanganwa kuti chirwere ichi chiriko. Ati galari yedu yatakaumba namaoko kubva pazvowanikwa vatanga tinazvo panzvimbo. Hapana kana chimwe chatakanotora mhiri kwamakungwa. Simafungiro ari kuita vazhinji kuti zvakanaka zvose zvongobva kumhiri kwamakungwa. Apa ndiamai vakabata mwana wavo vari mukati menyika yakaoma sezvamuri kuona nyika haina mashizha egreen. Ndimai nyambwe zvinhu zvorema sezvo varopisa semoto havaregedzi mwana wavo. Iyeyu mwana pana mai vake ndopatsime remvura ndopane zvese zviri kushayikwa munyika iyi yakaoma ikadai. Tozoenda panapa uyu murangaridzo inini sezvandataura kuti as an artist ndiri historian. Uyu mufananidzo werwendo rwaifambiwa nevanhu maAfricans vachienda kuAmerica vatengwa vari midziyo vachienda kunoshandiswa ikoko. Saka ndiri kunzwisa kuti mutemo wanga uri kunguva iyo kwainzi kana musungwa wako akarwara ari munzira wanga usingafanirwi kumurega achifa ega kana kuzopedziswa namapere waitotendegwa kusiya wachopa sezvamuri kuona panapa. Murume uyu wagwara achakwanisi kuenda mberi negwendo saka muridzi wake wava kumuchopa hake nedemo. Uri kuona apa pane mafaro mubatanai yava kunzi shisha nhasi. Pasati isati yavashisha ndo mafaro akanga achiitika. It's from a true story. Muchinda uri pakati uyo akanga aita mari kusabhi mukorokoza ndiye vaitengera vanhu vese vaifara kudai zuva iroro. Saka as an artist takaona kuti hazvikodzeri kuti zvingoenda zvega zvoda kuti tigozotaura nezvazvo nyangwe musure mamakore akawanda. As a historian we document ma facts nama events. Touya panapa iyi xenophobia ndingati kupiswa kwakaitwa vanhu kusouth africa gore riya 2015 pandaita picture ndakaiita mwoyo wangu uchidonha misodzi ndichiona kupiswa kwakanga kuchiitwa mayava nemurume akanga asara madota pakaunganawo vari kupedzisa zvakandibata ndikarwadziwa ndikati chandingaita ndechekuti ndidraw picture iyi kuti tigoramba tichirangaridzana kuti zvinomborevei kana vanhu tichipemberera kana kufema mweya woumwe wedu ari kutsva kuita sekuti tiri kubraya nyama yemombe asi ari munhu chaiye. Saka the world must sit down timboona kuti zvinoita here kuti tibraye neisu vanhu zvinenge zvamboita sei zvatikonesa kuti tigare pasi titaurirane. Inonzi xenophobia inonzi coat of arms iyi vazhinji vanoiziva. Coat of arms tikatarisa hapana nhoroondo yenyika isipo ipapo sezvinyogwa zviri papa kuti unity freedom and work kuti nyika yedu ibudirire
ndizo zvega zvinodiwa mapila matatu yawa unit kubatana freedom rusununguko nekushanda saka ndiri kuti unity tinotova nayo nokuti hatisiri mukati me situation yehondo freedom ndiyo inotitendera kuti tingoita zvose zvatinoda asi pa work apa pa work ndo pati chine dambudziko senyika because vanhu vazhinji havasiri kushanda nekuda kuti ivo vachavo vakagadzirirwa kutsvaka mabasa nyika yakagadzira vanhu vanongotsvaka mabasa chete asi mabasa acho asingawanikwi saka ini ndiri kuti ipapa tinofanirwa kuweka kuti tifunge nezvemabasa atingaita nekuti zvimwe zvose zviviri tinazvo izvi unit freedom saka pa work ndo pane question mark basa iro riri muno iri harisiri basa rangu ni basa revanhu nekuti mashoko ari pabasa rose mashoko andino tivanhu vaone vanzwisise kuti mashoko awa anombo taura pamusoro pei nekuti ndinoziva kuti hapana picture yandakangoita koga isina chirevo mufananidzo umwe neumwe une chirevo chine chekuita nekuvaka nyika yedu ndiyo employment yacho iyoyo inova iri kutsvakwa navanhu kumativi mana ose enyika asi havasati vazvinzwisisa havo ndinozviziva kuti chero tsvakurudzo yakaitwa neve National Art Gallery yakaratidza kuti vanhu vedu muno munyika medu havasati vanzwisisa zvakadzama nezveunyanzvi hwemufananidzo iyi asi chavanongoda kudzidziswa nekuoneswa sezvinongoitawo kana vadli vechikafu vanozoziva zvachiri vachiravira chinonzi ramba waravira saka zvinhu ndezvevanhu izvi changu kungoita.